Anotanga ndiara, anotanga ngatange. Ande. Ndikuti templeman ndipei ari nani kweteva vavapana vari kunhuhwa mhani asi madhibha kuti ndiri namba 1 ndamupedzera pangoma zvese nepafashani ko ndiri mudhara wake kunge bhuju bhandani ndovhura hombe sedumbu rafantani haifiridzi ndiko kurokesheni ndiri chimawe uri masturbation. Inzwa flex madi kubleacha akudi usina kana bondi at the same time uine discord muworld saka toenda sei abroad tanogona kusiya ndakupfekedza zibhodhi chii chauri kuzinya uchiwira mumugodi zoro rakangopihwawo munhu ane kabhodhi rega ndiseke zvangu serious proni kuvanhu vane templeman dai mandipambida kana kuna ngale akagerwa zuda uyu ndomuita system tazvida mire ndingomupedzera pastobva abuda because ndiri casket uri cream soda ndoita kupenya kunge ngoda panapa unopafafaningatoda uri chimoko kunyepa kudhara kudhambeni kudhakimbi kudhelele msanderere ropa ringayerere itai muswedere mnyerere asi msandizembere msandipengere kunge ndingamherere ndisaitumverere skwedere bhazi rikazara ndingarembere mpekere tu angaterere hulengende okay aso witelemise muno mukuru waro tachishama anenge atoshaisha saka usafinyama usarembedze maziromo namatama zvekunzi urimbwa mupengo ndokubvura mbamanyama pagetwa pana hama hulengende anondikunda ndabvuma kwete pamangoma pakuonda neguma nefesi chake chinenge sikuvhura zuma maikoro ndi mambo hulengende vakudhonza tambo mukambo chinzwa godfather one rope saka ndine ugwegweshengwe unyanzvi wakatutsirwa ndibatsirei varume ndakurirwa ndakungofushira vafushirwa havachagona nekufema vafemerwa mweya wavo vatorerwa panapa vanopedzerwa mosiya mafurirwa kana dzihwa imimi munofurirwa kunzi uri ngwere une zuda une mukwende yo ndokuita rafu hulengende usauye kudhanzi wakarohwa nenhendende kunza vanondiketa kwamangwende kupinda njiura yaso ndongoti bherengende sebhero vanoridza kuti ngende benko ndinokutyora bendekete asi munhu wababa humukete ana plus flex ava kungouraya zvangu ndiri parelax ava mukoma wavo haana kupapa ndakangomupedzera ndakatoisa pa vese nambida ndeve kufiyo but ndovapedzera kapanziyo nhasi ndatouya kusteriyo ndosiya ndavaendesa kutokiyo mana 300 kila indoraya unge roga ndakambokanda hulengende ndikamugamu masemboga ndiri ndega mat family 10 opswaga kachimoko kari kutsoma ndabuda kano kanonzi hulengende kamunhu kari but kuti kadhakwe kanoda 10 maskati kakabanzungu kakaendeswa kuribanti kakasungana nengoma ibhurugwa nebhanti mino yake yakakura ndidi kunyepa isingade henge chief inotoda newspaper mino inobuda dzihwa rine ropa yakaunyana faninga ende madzisi unomagona but ndokunyinya nengoma ukatodona hold on mad flex boyo Nicky vibes let's go Nicky boyo chitange ichi ma 8 lines ande boyo craziness ona hanzi ma 8 lines ndamabata semabhiya bata mapines vanondiziya ndotamba zvimastribes saka masama chingonzwa terera vibe ndikati mad flexi vari kuziva nene pa-h unge flexi tony flexi triflexi okay nekuti makaisa trust pane mazimkenda vaburitsa mapundu sedamarapitikem komatempo chinhu chaita ndigumbuke vari kuzviti ana sauro vasingavhurike saka imbwa dzevanhu makopiketi anamucheka dzafafana mastupeti wide mudhanzi manga musina maketi makuda kuronga aiwa ndinenge jp nditori soja unge papalo ndopisa senyadza mozisi munyika mafaro apa pakudiwa dzine munyati dzinobhorena dzine munyati inyati sestare papalo changu chiposa ndichido magifti kunge muzadzi pandinopinda vanopamira kunge magadi mapaga aya vatofa mamadigadi aiwa gadi namira semabodigadi ahuko kunge mbida naluko asauro akafasi nambereko saka nikivhebzazobva nepiko hanzizo zaka ari muzupko saka this time atitereri todifenda dhanzi sajohn terry plus zvimadhisi ndokanda kumberi havambori wane lebho rangu rakuseri dai atori hulengende achinjazita yatongonzi hulungundu mfana inini ndiri kungoona bundu inini ndiri chikarafanika ndundu ndokusiya mpundu andingatambe nevana ndiri chibaba tateguru vanondiziya ndinobhira fanika peturu inini ndikada ndoisa munyoturu inini ukadena ini wadzasadza ndotsuna ndiri tsunani iwewe uri dinga unge punani amanetuma question wabvunzani hanzi vanondikunda vachikundani auya netuvanhu twake kuti vaite noise ava kuimba zvake
manje kuno tomucheka-cheka zvatinoita keke tomupa mageke vari kutemba nekushata Hulengende manje ndamuona ari kukwata pandosvika noita tsaona zvatoshata unge fesi yambide kukona asaka vakamecha pamona sei chekutanga ndozvigona zvavakatadza gore riya ndakatumwa saeriya vanochema saneriya ndozvigona saka spindiriziwa riya ndichibata masaisai mudenga seeriya ndikuti ndine urombo kune miya nafombo uyu nechifesi chake chakaonda nedombo akuda kudhonza tambo kuda kuzviita sauro achiimba nyambo saka hanzi naHulenda selebho bambo asi chandishamisa achiri murombo yo small board big get sestambo angofuta fesi kunge munhu wemusombo saka Nigga vibes Hulengende hande. Nigga vibes Hulengende. Let's go. zvemangoma ndakazvitanga ndiri grade 1 ndaigara ndichiitawo namba 41 51 60 futi ka1 ende pa10 pangu futi angarima 1 ndati nda grade 2 please teacher let me tell you the truth ndakanga ndakustika ndichitogara mbooth pa10 ndaitobva not even take a bath